kudzamara mukadzi azongoti inini ndikaramba murume uyu anozviuraya hazviiti. Ndokubva vagara nguva yakareba. Musi weMonday vakanetsana nauye maintenance anga achishungurudzika mune zvinhu zvake. Asi ndinoti ndokurudzira vanhu vakawanda especially vechirume avo kuti tisheye, tibatsirane pane zvinenge zvichinetsa mukati mekurarama, mukati mezvinhu zvatinenge tichiita. Tisheye kuitira kuti tisazoita matambudziko anosvika pakuzosvika palevhel ratasvika iri rekuti tione kuti munhu azviuraya. Murume wekuHopley okomiita suicide nekuda kwekuti aigara shungurudzana nemukadzi wake. Kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I am back again nenyaya inosiririsa, nyaya yakaitika munzvimbo yeHopley kunonzi kwaNhando, panzvimbo inoshevedzwa kuti Speed, apo murume anozivikanwa nekuti Baba Kim azvisungirira mushopu make uye ndimo maaigara zvakare. Reports say murume uyu aigara achinetsana nemukadzi wake, asi aiti kana anetsana nemukadzi aiudza mukadzi kuti ukangondiramba chete ndozviuraya. Vakataura vaiva kunzvimbo yeHopley vaiziva murume uyu vakakurudzira ruzhinji rweZimbabwe kuti vanhu kana paine zvinovanetsa ngavadzidze kusheya matambudziko avo kuti vange vachirerukirwa muhana dzavo. Regai munzwe zvakaitika. Asi kana mapedza kuona this video, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Afirwa muvakidzani wangu watakagarisana naye, asi munhu aigara achishushikana singate mudzimai panhau yekunetsana kwawomudzimba. Murume aimbosvika pakunzi handichakudi, oti ndikakuramba ndozviuraya, ukandiramba ndozviuraya. Kudzamara mukadzi azongoti inini ndikaramba murume uyu anozviuraya hazviiti. Ndokubva vagara nguva yakareba. Musi weMonday vakanetsana nauye maintenance. Mukadzi akaenda kumaintenance akanzi kudiwa mabhedzi. Ndokubva nezuro mukadzi uyu adzokera kunoti anotora mabhedzi emwana, aenda nemabhedzi kuti anopiwa zvisainwe. Asi mukadzi paakadzoka akasvika murume azviuraya. Munhu akatanga kuona, pana tete vanga vachiti vakauya kuma12 vakati vakanzwa gudhugudu pane mhaka yekuti mushopu memuroora havana kukwanisa kupinda, vakafunga kuti mwana ari kuti gudhugudu, izvo anga ari munhu mukuru anga ichozviuraya. Ndobva pazouya mwana anonzi Kimberly ari grade 2, ndiye akaona akanoudza mai vepanext door vanotengesa akati dad vangu vakaisa gumbo pamusoro, but mai vanotengesa havana kuzvinzwisisa nokuti vangoti zvikutaurwa nemwana hazvina kana basa, mubaba havakadhakwa. Ndokubva aenda kune shamwari yake yaanodzidza nayo mugrade 2 akati dad vangu vazviuraya vazvisungirira, ndamboedza kuda kucheka tambo nebanga, ndikatora chigero ndikada kucheka asi ndaita se ndazvitadza. Mai vemwana uye ndo vakazouya vakazonotsanangurira namai vanga vamboodzwa atambozvinzwa. Madzimai akanotsvaga varume vakati vabatsira vaone chii chakaitika, then varume vakapinda mukati ndo vakaona kuti munhu afa, vakatobuda panzi kanzi afa. Vabuda panzi vanzi afa, ndo patakazota inini ndaitobva kumba ndichiuya kushopu, ndo pandakasvika ndichitonzwa kwanzi Baba Kim vafa. Ndakati vaita se ndakasvikawo ndikavhura ndikaona zvechokwadi changa chiri chando. Ndo mafambiro akaita nyaya kusvika pano. Inonzi chairman Mo sarangu rekuberekwa anonzi Mugiri Singo Murutsewa. Tasangana nenjodzi yakadai so Speed kuHopley kwaNhando. Kwawanikwa munhu akazisungirira, tawana munhu akazisungirira ari mushopu make ndo manga murumba make. Asi zvinhu zvinoshungurudza, zvinhu zvinotibata kuwana munhu akadai so, nenyaya yekuti pakusawirirana kana pakugarisana kwavo kana upenyu hwake anga achishungurudzika mune zvinhu zvake. Asi ndinoti ndokurudzira vanhu vakawanda especially vechirume avo kuti tisheye, tibatsirane pane zvinenge zvichinetsa mukati mekurarama, mukati mezvinhu zvatinenge tichiita.
tisheye kuitira kuti tisazoita matambudziko anosvika pakuzosvika palevhel ratasvika iri rekuti tione kuti munhu azviuraya nekuti ane zvinhu zvakazvimunetsa. dambudziko haribvi kwese chibhaketi. uri murume unofanira kutoshinga, asi varume hana dzedu dzakasimba zvokuti pamwe paitoita nguva yekusataura. Ndokurudzira varume kuti ngatitaure matambudziko anenge ari mumba. Kugara kwawakaita nemhuri dzako, unowanawo anokupawo advice. Pfungwa munono zano rotsvagwa une rako wogadzirisa ipapo. Usatore dambudziko kuti rako rega, asi ziva kuti une vamwe wawakagara navo mucommunity. Izvi zvaitika apa izvi hazvifanike zvichiwanika pese pese, nekuti semurume unosheya neiwayo ndokuti varume ngatikurudziranei kugara zvakanaka tichionesana. Kana even kumabhawa kwatiri tichionesana dambudziko pauri kuremerwa nepauri kukundikana kuti zvibude, nekuti dambudziko harivhave sechipo.